tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwi mutungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa unganyara nyanza mananda anomunzwa kanama atinyarara tenzi wenyanza tenzinde tungamire. Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda nhasi tine musoro wenyaya unoti Toiteyi Nengozi part 2. Okay. Iri kususukidza pahurukuro yatakaita nguva yapfuura. Patakaona mukunopedzisira tichidzidza mukati meshoko kuti ngozi injodzi dzinouya dzakavirikidzana muhupenyu hweakauraya akaponda kana kuti mumhuri yanyakuponda. Zvinozoitika kwete nekuti munhu akaurawa ndiye ari kudariso, asi Mwari anenge ataramuka, anenge abva. Chitema chekuuraya munhu ndo chinokonzera kuti Mwari abve kumunhu uyo muupenyu hwake kana kuti mumhuri yake. Panenge pabva Mwari hapasare pakadaro, mweya yakaipa inouya. Saka ndoyo chimutsa minana yese nemashiripiti ekushungurudza mhuri. Ndo zvatakaona muchikamu chapfuura. Saka nhasi toda kuenda pamberi. Tisati tanosvika pekunyatsoti zvitijekerewo, saka tinoita sei kana mumusha maane ngozi. Pane zvimwe zvinhu zvatinoda kuti zvitijekere zvinoumba sehwaro hwepfungwa iyoyo. Ngativerengei kuna Numeri Numbers 22 verse 2 kuenda pa6. Numbers 22 verse 2 to 6. Zvino Bharaki mwanakomana waZipori wakanga aona zvose zvakaitirwa vaAmori nevaIsraeri. Moabhu akatya vanhu avo kwazvo nekuti vakanga vari vazhinji. Moabhu akavhunduka nekuda kwevana vaIsraeri. Ipapo Moabhu akati kuvakuru vaMidhiani, zvino vanhu ava vazhinji vachananzva zvose zvakatipoteredza, semombe inonanzva uswa hwesango. Bharaki mwanakomana waZipori ndiye wakanga ari mambo waMoabhu nenguva iyi. Ipapo akatuma nhume kuna Bharamu mwanakomana waBhiori paPetori parwizi, kunyika yevana verudzi rwake, kuzomudana achiti, tarira, pano pane vanhu vakabva Ijipita. Tarira, vanofukidza nyika yose. Zvino voda kurwa neni. Naizvozvo douya hako zvino unditukire vanhu ava, nekuti vanondikurira nesimba. Zvimwe ndingagone kuvakunda ndivadzinge munyika ino, nekuti ndinoziva kuti munhu wakaropafadzwa newe wakaropafadzwa kwazvo, uye munhu akatukwa newe wakatukwa kwazvo. Panapa Bharaki mambo weMoabhu akatya vaIsraeri. Ndokuenda kunohaya Bharami muroyi. Aive mambo ndiani? Bharaki akanohaiwa ndiBharamu. Bharamu uyu aimbova muprofita waMwari. But paakamira kunamata akazenga muroyi. Zvekuti aitohaiwa kuita basa iroro rekunoroya. Saka Bharaki anoti iye, uya undiroyerewo vaIsraeri kuti ndigone kuvakurira. Kuti uya utumire mamhepo kuvaIsraeri vasandirwise, kuti chero tikarwa ndivakunde. Anditi wazvona. Bharamu akaburambidzwa naMwari, asi nekuda mari akangoenda. Asvika ikoko akaedza rutatu kuti akande mamhepo, atumire mamhepo kuvaIsraeri, zvichiramba. Saka sorry pastor, mukutaura kwanhasi kungoti rwaive rudzi mati mamhepo. Zvinogona kureva kuti aivanzuya undikandiro chitsinga
kana kuti mamhepo zvakada kungodaro Alright, it's okay. Ndobva zvaramba. Verenga kuna Numbers 23 verse 21 kuenda pa 23 unzwe. Numbers 23 verse 21 to 23. Haana kuona zvakaipa kuna Jakobho, haana kuona zvakashata kuna Israeri. Jehovha Mwari wake unaye, vanopupurira mambo pakati pavo. Mwari wakavaburitsa Ijipita une simba rakafanana nerenyati. Zvirokwazvo hakuna un'anga kuna Jakobho, uye hakuna kuvuka kuna Israeri. Right. Bharame aedza rutatu zvichiramba. Chaita kuti zvirambe ndechoti vaIsraeri vanga vakakomberedzwa neprotection yaJehovha yaMwari. Yes. Saka hakuna vanhu kana nyika chero ndudzi. Kunyange vachibatsirwa nemasimba ese aSatani vaigona kuvakunda. Alright. Saka zvakaramba manje kuti Bharami avaroye. Ndobva aita confession iyi manje achiti Mwari anovachengeta vanhu ava ane simba rinenge renyati kana ichirwira mhuri yayo. Okay. Saka zvaramba zvandaida. Zvaramba chikonzero haasi kuona chitema pavaIsraeri. Okay. Ndosaka zvaramba. Okay. Saka pfungwa iri kubuda panapa ndeyekuti Mwari kana akatarisa munhu kana kuti akatarisa mhuri, mhuri iyoyo mararamiro ayo ari ekufadza Mwari, Mwari anoisa protection yake inochengetedza mhuri iyoyo kana musha iwoyo. Asiwo musha unenge usina kukomberedzwa neruzhowa rwaMwari, yes, usina chengetedzo inobva kuna Mwari, kana kuti mhuri yakadaro varoi vanoita madiro aJojina pamhuri iyoyo. Because hapana jurawo. Hapana jurawo. Saka but pane pandaida kubvunza vateereri, mufundisi vari kuti mhuri kana kuti munhu akararama zvine chitema mukati, Mwari anotaramuka. Saka pandiroda kuti mundibatsire mufundisi, hakuna munhu asingatadze, ndozvinotaura Bhaibheri. Muri kurevei? Right. Pamuri kuti Mwari akasaona chitema, is that possible? Nyatsopatsanangurai kuti muri kutipa, muri kuti mhuri akaona muine chitema. Right. Uri kuvunza mubvunzo wakanaka Castor. Yes. Kuti tese tiri vatadzi. Yes. But kutadza kwedu kunosiyana pakuita sei. Pakuita sei. Kune mumwe munhu anototadza akatemba, akaruma muromo kuti inonzi nevafana ina handikendenge. Okay. Handina hanya nazvo. Kuti ndiri kutadza. Ari kutadza ende ari kutoda izvozvo. Haana basa akatozvimisira kutadza. Hazi munhu uye anoti chandaita icho kumana. Mwari ndiregererei. Handitowazvivana. Kutadza, kune kutadza kwemistake. Kugoita kutadza kwebhoni, kwekutoronga, kwekuzvimisira. Ende yotogara lifestyle yako. Ndotsika. Saka ndopari kunzi mumhuri yakadaro Mwari anotaramuka. Alright, pajeka. Very good. Verenga Numbers 25 verse 1 to 3 neverse 9. Numbers 25 verse 1 to 3. Zvino vaIsraeri vakagara paShitimu, vanhu vakatanga kuita upombwe nevanasikana vaMoabhi, nekuti vakadana vanhu vauye kuzvibayiro zvavamwari vavo. Vanhu vakadya vakafugamira vamwari vavo. VaIsraeri vakazvisunganidza naBhaari Peori. Jehovha akatsamwira Israeri kwazvo. Verse 9. Vose vakenge vafa nedenda iro vakasvika zviuru zvine 24. Right. Bharamu akaedza kuroya vaIsraeri achibva atadza. Akakonfesa akati zvaramba. Asi Bharamu aiziva kuti munhu kana aine chitema anobva kuna Mwari. Alright. Isaiah 59 verse 2 yekuti zvivi zvinotiparadzanisa naMwari. Right. Bharamu aizviziva izvozvo. Saka iye chaaida Mwari. Ndobva ati kuna mirai vateereri, manzwe here zvaizikanwa naBhalamu izvi? Zvizivei kuti munhu ukararama muchitema unoparadzaniswa ukama hwako naMwari. Munhu ukararama muchitema jurawo yaMwari inobva. Izvozvo garai muchizviziva izvozvo, because kazhinji vanhu tikawirwa nezvakaipa hatikurumidze kufunga kuti jurawo yaMwari ichiripo here. Tinokurumidza kufunga kuti pane ari kudariso, yeti nyaya yacho inofanira kudzoka kwauri. Saka Bhalamu aizviziva. Saka zvaakaita manje akazoenda kuna Bharamu
kuna Baraki, mambo ya kuna mambo ya zvikanzi Balamu ndiye muroyi uyu, Balaki ndiye mambo. Okay, ndobva ati kana muchida kuti vanhu ava vatukika varege kuchengetwa naMwari, vakonzerei kuita chitema. Saka nyaya yakarongwa apa ndeyekuti kwakasarudzwa pfambi 1000 kuMoabhi, dzakatosponzwa nestate kuti dziende kuvaIsraeri. Imwe neimwe aine misheni yekunoti adhingure murume 1. Saka vakabva vauya nezvikomba zvavo, ndobva vavakoka kubira rakaitwa kuMoabhi. Saka vakaita upombwe, ndobva vaita bira. Papa muri kuti bira ka potai muchisa mavara kuti tifambire nechidiki, ingoti kupati zvifambe. Bira inobva pakupira, vakaita mutambo wekunamata Mwari zvavo. Handitozvona mushure meupombwe nevakadzi ava. Saka vadaro manje zvakabva zvatsamwisa Mwari. Ndo zvaitwa naIsraeri, protection iya ichibva yabva kwaIsraeri, ndobva abvisa. Chituko chichibva chanamira, hanzi pakamuka denda rakaura 24,000 mune 1 day. Handitozvona. Saka zviri kubuda apa ndezvekuti pane chitema asi ndozvazvitori here pasi. Sorry, tiri muchidzidzo chekuti toita sei nengozi. Ndozvazvitori here kuti musha kana kuti rudzi rukazvipira kuita chipfambi chakadai ichi, Mwari anotaramuka. Ndiringoda papanyaya yechipfambi apa, because pamataura kuti pakahaiwa pfambi dzikazodaika kuti dzidhingure varumeka, ndikuedza kufunga nezviri kuitika munyika yezvino, kuti nyaya yechipfambi chato chinhu chiri kungogashirwa zvakadaro zvekuti muri kuti here ndo zvinogona kutokonzera kuti Mwari atotsamwa nhasi. Exactly. Ende chitema ka munogona kunge zvishuwa mumusha makapondwa munhu, handitozvona. But pamusoro paizvozvo vanhu vachiita futi humwe hunhu hwavo hwechifambi nei zvese izvozvezvo. Saka ndo zvinotoita kuti Mwari agare kure, musha wosara usina protection. Saka uchaona kuti mumhuri mune vanhu vakazvimisira, munoitwa chivanhu, munoitwa zvemidzimu nemashai, zvinhu zvinoti huroyi nengozi hazvitame pamusha ipapo. Dzimwe nguva nechipfambi chacho handitozvona. Saka rikatiende pamberi, Numbers 25 verse 6 kuenda pa11. Numbers 25 verse 6 to 11. Zvinoonei mumwe murume wevana vaIsraeri akauya kuhama dzake nemukadzi muMidhiani, Mozisi neungano yose yevana vaIsraeri vachizviona, ivo vari pakuchema pamukova wetende rokusongana. Zvino Finehasi mwanakomana waEreazari mwanakomana womuprista Aroni wakati achizviona, akasimuka akabuda pakati peungano nepfumo muruoko rwake, akatevera murume uyo muIsraeri mukati metende, akamubaya nepfumo nemudumbu, ivo vaviri, murume muIsraeri nemukadzi. Naizvozvo denda rakaguma pakati pevana vaIsraeri. Vose vekenge vafa nedenda iro vakasvika zviuru zvine 24. Zvino Jehovha akataura naMozisi akati, Finehasi mwanakomana waEreazari mwanakomana womuprista Aroni wadzora kutsamwa kwangu kuvana vaIsraeri, nekuti wakanga aine shungu pakati pavo dzakafanana neshungu dzangu. Naizvozvo handina kuparadza vana vaIsraeri neshungu dzangu. Unoona zvaitika, vakomana vaya vaakudzoka kubira kuMoabhi kuyawo. Pano mumwe muchinda akabva asunga zvivindi masikati machena, ndobva auya nepfambi yake. Vanhu vese vakatarisa, uku vanhu vari kuchema, panotori nemariro, vanhu vari kufa uku. Iye uya nepfambi masikati, nayo mutende panhamo. Aida kuti zviita sei? Chitema unoziva kuti pane pachinongokugara zvekuti unoita zeretsi chairo, wokuti so what. Saka hanzi paakapinda mutende, Finehasi akabva ati apa izvi zvanyanya izvi. Ndobva angosimuka nepfumo rake, ndobva asvokobaya kumusana kwemurume, chibva apfuurira, ndobva auraya nemukadzi zvese. Mwari achibva ati, Finehasi ndiye adzora hasha dzangu. Itotendai Finehasi. Denda richibva ramira. Saka chii chiri kupfungwa iri kubuda panapa ndeyekuti iyo kana paine chakaipa chiri kuitika, pakatorwa matanho zviri pamutemo ekutsiura kana kuranga zvakaipa izvi, zvinopombodza hasha dzaMwari. Come again. Tiri kuti pane chakaipa chaitika ka,
vanofanira kutora matanho ekutsiura kana kuranga chakaipa ichi voita saizvozvo zvinodzora hasha dzaMwari pane atadza wacho nemhuri necommunity yakatariswa. In other words, muri kuti munhu abhinya munhu irepi zvotozikanwa mumaraini zvikanyararwa zvotsikwa-tsikwa hasha dzaMwari dzinenge dziripo asi pakatomboratidza kuti patorwa matanho like for example munyika medu repi itori crime asungwa inofanira kuenda kuosungwa woenda kumadzitare kana kujeri saka kakutoita ikako kuna Mwari kanotomboita kuti zvitenani hasha dzake. Verenga 2 Samuel 13 toda kuverenga 23 28 29 na 32 23 28 29 na 32 2 Samuel 13 verse 23. Zvino makore maviri akati apfuura Absalomu akanga ane vaveuri vemakwai paBhaari Hazori pedyo neEfremu. Absalomu akakoka vana vose vamambo. Verse 28. Zvino Absalomu akarayira varanda vake akati, tarirai zvakanaka, kana mwoyo waAmunoni wofara newaini, ini ndikati kwamuri urayai Amunoni. Imi munofanira kumuuraya musatya henyu, handizi ini ndakakurayirai here? Tsungai muve noumhare. Zvino varanda vaAbsalomu vakaitira Amunoni sezvakanga zvarayirwa naAbsalomu. Ipapo vanakomana vose vamambo vakasimuka, mumwe nemumwe akakwira mbongoro yake akatiza. Asi Jonadhabhi mwanakomana waShimei mukoma waDhavhidhi akapindura akati, ishe wangu ngaarege kuti vauraya majaya ose ivo vana vamambo, nekuti Amunoni woga ndiye wafa, nekuti Absalomu wakavavavarira izvozvo kubva pazuva raakachinya hanzvadzi yake Tamari. Chii chakaitika? Amunoni paakabhinya hanzvadzi yaAbsalomu kwakaita 2 years. Yes. Iye Amunoni haana kutendeuka. Right. David haana kuranga Amunoni. Asi akazviziva. Saka murayiro waiveko kwaIsraeri waiti kana munhu aita zvekubhinya, especially hama kudai, aifanira kutakwa nematombo ofa. But David haana kuzviita izvozvo. Alright. Saka nyaya inobuda panapa ndeyekuti kana vabereki akatya kuti zvinofumura muri. Ameno hazvina kuzonyorwa but aifanira kutora action. Saka nyaya iri kubuda panapa ndeyekuti kana vabereki kana kuti vatungamiri mumusha vakasaita basa ravo rekuranga chakaipa, zvinoita Mwari ndezvekuti Mwari pachake anotora nyaya iya yauisa muruoko rwake ochidhila naye. Saka zvaanozoita manje ndezvekuti kuchengetedza kwake kwaMwari mhuri iyoyo anokubvisa nechiero chinoenderana neuipi hwaitika, oregera pachimuka chitema kuti chirange chimwe chitema. Panotyisa. Vateereri, pfungwa iri kuburitswa namufundisi ndeyekuti patinechigara mucommunity kana sedzimhuri pane patinotoziva kuti pane zvaitwa atinoti macrimes kuna Mwari zvese anenge ari zvitema, but ameno nezvikonzero mudzimhuri dzedu hatiite kuti apara mhosva iyi arangwe, kungave kusungwa kana kutsurwa kana kugariswa dare remumusha kuti asiye unhu. Saka patinodaro tichisiya nyaya dzichiitika idzi, Mwari anozodzitora nyaya dziya ochitendera kuti nyaya idzodzo dzirangwe nemamwe madambudziko kana kuti nezvimwe zvitema mukati memhuri, kureva kuti munhu anenge aponda tiri kuzviziva, hatiite kuti munhu iye arangwe. Tiri kutoziva ndo zviri kuita vana vasikana vese vepamba apa vari kuuraya vana, vachibvisa mimba, vachikanda mumatoireti. Vana mai vacho tinee tichizviziva, hatidi kuti zvibude pamwe totya zvinofumura mhuri. Saka Mwari paari kuramba achiona kuti uipi huri kushaya anotsiura, ndo zviri kuburitswa muchidzidzo namufundisi, zvinobva zvaita kuti Mwari afuratire munyuke mamwe madambudziko makuru mukati mecommunity iyoyo kana mhuri iyoyo. Ameno ndatsanangura zvakanaka. Rega timbonzwa kambo tigoya tosumudzira kubva ipapo. Thank you. By the sunrise.
Tinomuchingamidza yevateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Toiteyi Nengozi part 2. Taona muchikamu chekutanga chatabva icho kuti kana pakaita nyaya mungaa mumusha kana munharaunda, vabereki kana vatungamiri vakarega kutsiura nyaya iyayi nekuiranga, Mwari anoitora mumaoko ake iye. Saka zvaanozoita ndezvekuti anobvisa protection yake, anosuduruka oenda padivi nechiyero chinoenderana nekukura kwenyaya yatadziko. Kana asuduruka anochitendera mweya yakaipa yopinda, ndo yotora control. Poitika chitema chinoranga chimwe chitema chakaitwa. Pfungwa iyo inotsigirwa zvakare kuna Judges 9. Judges 9 Everengai pa22 kuenda pa24. Verse 22. Abhimeleki akabata ushe pavaIsraeri makore 3. Mwari akazotuma mweya wakaipa pakati paAbhimeleki nevarume veShekemu. Varume veShekemu vakanyengera Abhimeleki kuti zvakashata zvakaitirwa vanakomana vaJerubhaari vana 40 zvitsiviwe, neropa ravo ritsiviwe kuna Abhimeleki munin'ina wavo wakavauraya, nokuvarume veShekemu vakanga vasimbisa maoko ake kuti auraye vana vababa vake. Saka uri kuona kuti kuna Abhimeleki akatombotonga 3 years. Amunoni akagara 2 years. Mushure me3 years hapana atendeuka, hapana agadzirisa nyaya yake. Vari kungoramba vaine unhu hwakudhara. Saka Mwari ndobva ataramuka. Anditozvaona. Mwari ataramuka amira padivi ndobva vamukirana. Kusvika vapondana zvatakaona munguva yapfuura kutsiva ngozi yavakanga vaita iyo kuponda vana vaGideon 70. Anditozvaona. Saka Mwari anotaramuka, chitema chopinda, maitikiro azvinoita, chitema chinoranga chimwe chitema. Ndozwana kuti zvaimboenda zvakadaro, zvaimboenda zvakadaro. Pasingazozikamwe nevanhu ndepekuti havasi vakomana vakapondwa vakonzeresa. Ipapapo ndo inini munoona pamuri kufamba nechidzidzo pasi ndiri kupabata zvakanaka. Amenoti pangatsanangurwe nemumwe mutauro upi, muchaona kuti pamwe tichitopedza chidzidzo chinechi kune munhu anogona kubva atongofona kuti saka mweya wake unongonyarara zvawo. Izvo zviri kutobuda futi muchidzidzo munomu kuti afa uyaka haana chaanotoziva, handiye ari kukonzera zviri kuitika pai, zviri kusara zvichiitika panyika. But chitema chiri mumhuri chinoita kuti Mwari ataramuke. Kana ataramuka, Satani mweya wakaipa unowana mukana mumhuri mweya. Waverenga bva wadzokorora vhesi iri 1 Samuel 16:14. 1 Samuel 16 verse 14 bva waidzokorora papfungwa yauri kutsanangura yobva wapedzisa. Zvino mweya waJehovha wakanga wabva kuna Sauro, mweya wakaipa wakanga watumwa naJehovha ukamuvhundutsa. Alright, thank you. Tiri kutsanangura kuti mhuri yaramba kutendeuka pachivi chakaitwa chekuponda munhu. Mwari atopa mukana. Maona kuti kuna Absalomu akachinya hanzvadzi, Mwari akapa mukana we2 years. Varume ava vekuShekemu akapa 3 years, but hapana shanduko. Saka Mwari akabva nemweya wake. Mweya wakaipa unobva waona mukana. Saka Bhaibheri riri kuita kunge zvinonzi watumwa naMwari. Saka ndopamuri kuzoona vachimukirana. But inzwai vateereri, haazi vaya vakapondwa vari kumuka. Ipapapo amenoti pangajekesei afa haazive chinhu vanhu vaMwari. Ndokudzidzisa kweBhaibheri, but zvaakuitika murauri muBhaibheri wekuti papondwa Mwari haadi kuti kana pasina kutendeukwa chivi ichocho chisiwe chakadaro. Pastor, taurai futi, ndikuona mudaendera mberi. Taurai kuti haazi akafa. Chokwadi chaicho vateereri, akafa asiri anodzoka kuzorwa nyaya yake. Kunyange vanhu vachiti imimi wakafa nemi hama dzake dzakaenda kare mubatsirei, iye anenge asingatozvinzwe. Chinoita kuti zvinhu izvi zvisumuke, Mwari anotaramuka. Mweya yakaipa yagara
inenge ichida kutongokukonzerai marwadzo yagara ndo basa rayo zvekuti chinoita kuti isanhingirika inenge yakatodzivirirwa naMwari. Saka kana patongoita chanzi bedzi inotopinda yaita zvainoda. Satani haapembasera kune vanomuteerera aiwa, anotongoramba achingokuisirai madambudziko chete. Rega tichienda pamberi. Saka toita sei kana ngozi yauya? Tiri kutoona kuti ndo madambudziko ari mumhuri. Mwari afuratira musha uyu. Hebrews 9 verse 22. Hebrews 9 verse 22. Zviro kwazvo tingati pamurayiro zvinhu zvinenge zvese zvinonatswa neropa, uye kana kusina ropa rinoteurwa hakuna kanganwiro. Vahebheru ari kuti iye nyaya kana dzaitika dzinogadziriswa neropa, panoda kutodeurwa ropa. Ndosaka uchiona kuseri kwepfungwa dzevakuru vedu kune pfungwa yekuteura. Kana vachiti kuteura pachikaranga zvinoreva kuti panoitwa mabira nemitambo iyaiye yekugadzirisa zvinhu izvi. Panourayiwa mombe kana mbudzi, kudeura ropa rayo ndo kunobva varere kuti kuteura. Kubeura ropa richibeurirwa pasi, kudeurira ropa pasi ndo kunzi kuteura. Handiti wazviona? Saka vaHebheru ari kuti kana pasina ropa mhosva hadzibvi. Saka havene zvinoita Satani anonodyara nepasipo. Saka panotoda ropa. Panoda ropa kuti nyaya dzigadziriswe. Idzo dzatiri kudzidza idzi. Ndosaka uchiona vakuru vaizoti kana paine nyaya yaitika mumusha, panoitwa bira, pourayiwa mombe, pourayiwa mbudzi, pamwe uchiona maprofita achitora huku dzichinochekwa pamharadzano dzenzira. Kaidhiya kachaka. Kaidhiya kacho ikako. Asi mira uone manje pana vaHebheru 10 verse 4. Nyaya iyi inoda ropa. Inoda ropa. Kana paita ngozi mumusha panoda ropa. Tochiona panani? Hebrews 10 verse 4. Hebrews 10 verse 4. Nekuti ropa renzombe nerembudzi haritongogone kubvisa zvivi. VaHebheru vacho anoenda mberi oti ropa remombe nerembudzi harikwani raita tuchipi, haribvise zvitema. Kunodiwa ropa yese. But rembudzi neremombe harigadzirise ngozi. Saka ipapo ndo panonetsa ka. Atirasona. Zvino vanhu vanoda kuramba vakangoita pikerere kuri kunzi kwacho hakushande. Fanana nemunhu anga akachengeta mari yake. Kwandinonzwa kunoitika nyaya idzi pasi. Unonzwa kunzi kunotinwa mombe. Hakutinwe shoma. Dzinotinwa ari multiples of 10. It's either 10, 20, 30, 40. Dzichienda ikoko. But vhesi manje zvariri kutaura iri riri kuti mombe hazvibatsire. Mombe handidzo dzinobvisa ngozi. Saka panoitwa sei pasi? Handitwazvona. Unoziva kushandisa mombe nembudzi chero mukaita bira. Munhu anga akachengeta mari yake chero ari 1000. Kusvikira mari yanzi haichashandi. Ndo inonzi zuda. Handiti pakuti zuda. Ukaenda nayo chero aimbove 1000 haichatengi. Chero yaive mari chaiyo. Saka mukuti ngozi dzisaripwe here pasi? Because vanhu vanotongowa unoona kunoitika nyaya idzi kungoti pamwe ndiri muduku mbichana kwamuri. Kune kwekutoti mombe dzatinwa, ameno kwamuri vateereri, mombe dzatinwa. Anenge achinzi akapondwa, because vanhu havazoti handiye. Vanenge vachiti pamusoro peizvozvo abva atoti arida nemukadzi. Saka imi muri kuendesa mombe ka munogona kutoendesa nemumwe mwana wenyu angaitozviitira chikoro kutotarisirawo future yakanaka kuti agochatozva anonedza akuita mukadzi wengozi. Saka kusaziva manje dai vanhu vachitora nguva yekudzidza zvinhu izvi. Zvino vanhu unoziva kuti chinonetsa mumisha umu vanodzidziswa nekamwe kamudhara kasingaverenge bhaibheri. Ndokanenge achivatsanangurira padare remusha. Akaverenge bhaibheri. Saka kana ndo vanovatsanangurira mukadai hazvikufambira. But ukatarisa pese pakaripuka ngozi hapana dzakaripuka dzikapera. Inoramba iri nyaya yacho ichitenderera ichidaro. Ko idzi nyaya idzi pastor dzekuti vanenge vachiti mumusha mune ngozi handiti. Saka matambudziko anenge asimukaya toti kufiwa, maaccidents. Pane pandakatombonzwa inini pekuti danga rese remombe rarohwa nemheni. Nemba yacho futi munogara vanhu yarohwa nemheni ka1, but kuine zuva riya raSeptember kusina makore. Saka mukugadzirisa nyaya ivo vaitotenda kuti ingozi.
saka vaiti yasiya mazai meni yainzi yasiya mazai handitika saka mukugadzirisa nyaya ikai vakangoita exactly zvinenge zvikurambwa nebhaibheri. Unoziva kuti nyaya idzi dzinorasikira papi? Papi pasi? Verenga Deuteronomy 18 unzwe verse 10 kuenda pa12. Deuteronomy 18 verse 10 to 12 iri kutiyo panapa: pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu anopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto, kana anovuka, kana anotenda mashura, kana anoita mazango, kana muroyi, kana ng'anga, kana anobvunza masvikiro, kana muvuki, kana anobvunza vakafa, nekuti vose vanoita izvi vanonyangadza Jehovha. Zvikanzi nekuda kwezvinonyangadza izvi Jehovha Mwari wako unovadzinga pamberi pako. Uri kuona vanhu vari kutaurirwa panapa vaIsraeri vaHebheru musati maenda kureka iyi vhesi iri kuita kuti ndisangane nemibvunzo yakawanda. Vanhu vari kutoinzwa iyi kuti yarambidza zvemasvikiro nevauki neng'anga nanatsika mutanda, but kune vamwe vanhu kuti zvakliye kudaro anongodzoka achiti saka muri kuti tisiye chivanhu chedu here? Muri kuzozvikuta bhaibheri rinyatsori clear kuti Mwari anosvotwa nenyaya dzeng'anga, masvikiro, anatsika mutanda, vanobvunza vakafa. Saka iye anodzoka pakuti aiwa chivanhu choda kungoitwa. Kune vamwe mumadhara ekuti pasina chiinongonzi aiwa icho chivanhu chinoda kungoitwa, chivanhu choda kungogadziriswa. Ukanzwa achiti chivanhu choda kugadziriswa, vari kureva izvi zvarambwa izvi. Panoitwa sei pasi? Because pane pachinzi chivanhu. Panoda kuti pajeke kudai so custom. Ari kutaura apa ndimwari. Yes, ndimwari. Mashoko aya haasi ataura kuvakaranga. Panguva iyi tichinyatsotarisa context aitaura kuvaIsraeri. Aitaura kuvaIsraeri. VaIsraeri pasina mushonanga ari papa. Pasina. Muri kutiko pastor? Ndiri kuti nini? Anoti iye maybe verenga verse 9 unzwe. Verse 9 pana Deuteronomy 18 ipapo. Verse 9. Zvino Jehovha, zvino kana wasvika munyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako, usadzidza kutevera zvinonyangadza zvendudzi idzi. Pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu anopinza mwanakomana wake kana mwana. Hanzi usadzidze kuteedzera zvinoitwa nendudzi. Ndudzi dzairehwa apa dzadzisiri dzemuno muZimbabwe, dzaive dzekuKenani. Saka vaIsraeri vari kunzi musanoteedzera zvinoitwa nevaKenani. Zvipi zvacho zvekuenda kung'anga, anditwa zvekuita masvikiro, anditwa zvekuita vavuki, anditwa pabataka, nekuti zvinonyangadza Jehovha. Ari kurambidzwa vaIsraeri, asi vari kunzi musanoteedzera vaKenani, dziri kutoitwa nevaKenani. Imimi manje kunoko moti ndo chivanhu chedu. Saka hadzizi nyaya dzavakaranga chete. Ameno vateereri maona maburitsirwo azviri kuitwa namufundisi kuti nyaya iyi payaitotsurwa necontext yayo yaitotsurwa vaIsraeri vachinzi vasakope zvaiitwa nevaKenani. VaKenani havasi vekuno kuAfrica. Saka tsika idzi dzanga dzisiri kutomboitwa nevekuno kunyika yedu. Saka pedzisei. Saka angadai ati musaite zvinoitwa nevashona vakaranga vekuZimbabwe. Aiwa. Izvi zvinhu zvakashata zvinoitika pasi rese zveng'anga. Andimavaona. Chiri kubuda pachena panapa kasito. Zvinonyangadza isu tobva tati chivanhu chedu manje. Yeti Mwari kana akatarisa ng'anga, akatarisa muroyi, akatarisa svikiro, akatarisa muvuki, itimu rimwe chete naSatani. Sorry man. Saka iwo manje kana kuti muda kugadzirisa nyaya dziri kunetsa idzi, monovhunza Satani. Ari ndiye ari kukonzera madambudziko mumusha because mweya waMwari wabva. Saka Satani ndiye ari kukumutsira njodzi dzese. Imi mochienda kunomubvunza manje. Hapana chamburi kusorofa. Kuti matambudziko acho auya mumhuri nekuti Mwari abva, saka Satani aita mukana. Mane matambudziko akonzerwa naSatani, munobvunza futi kuna Satani. You see now. Saka Mwari ari kuti musaendeko. Saka ropa riri kunzi manje rembudzi harikwane. Iropa ripi? 1 Peter 1 verse 18 na 19. 1 Peter 1 18 na 19. Muchiziva kuti hamuna kudzikinwa nezvinoora, nesirivheri kana ndarama pamufambiro wenyu usina maturo wamakasirwa nemadzibaba enyu, asi neropa raKristu seregwayana risina charingapomerwa, risina ruvara. Saka ropa rinochenesa pangozi. Iropa raJesu. Rinochenesa sei? Rinochenesa vanenge vatenda kwaari.
saka pastaka tisati anosvika pakunzwa kamboka batsirai vateereri vedu pakuti panoitika nyaya dzengozi mumisha vanoshandisa ainotambozvitaura vanenge vachitaura kuti zviri kuitika zvachoka zvine chivanhu. Saka ukanzwa vanhu vadaroka vanenge vachitorawa futi kuti hazvichadi chechi. Yes, maybe kakuningirikira takamonyorodzwa pfungwa mbichana because pese paunonzwa vanhu ameno kwamuri vateereri ukanzwa vanhu vakutaura kuti maitiro acho ari kuita mwana wacho zviri kuitika mumusha machoka zviri kuratidza kuti zvine chivanhu. Ukanzwa vanhu vatodaroka uchaona kuti solution yacho kashoma kuti vauye kuropa rataurwa raKristu. Unonzwa vakutaura kuti nyaya dzacho dzine chivanhu dzotoda kuti vafambe. Yeti bhaibheri kufamba kwachoka kungofamba kudzungaira kwakairi because maenda uchipinge madzoka maenda kwamutoko madzoka maenda zviyambe madzoka muchienda kwese kwese asi zvisingaperi. But kuenda kuna Jesu manje unoziva kuti kunonakirei. Verenga John 14 tisatanzwa kambo verse 23. Kuverenga vateereri nyaya dzatanga tichijairira kuti dzine chivanhu bhaibheri riri kuti handei nadzo kuna Kristu. Imimi kwamuriko kwateeredza munoti chivanhu imimi handizoti munei muchirevei idzodzo dzacho futi ndodzikunzi nebhaibheri dzinopedzwa neropa raJesu. Handitika right mati ndoerenge John 14 verse 23. Jesu akapindura akati kwaari, kana munhu achindida uchachengeta shoko rangu naBaba vangu vachamuda tichauya kwaari tikaita ugaro hwedu maari. Right. Saka mukange maenda kuna Kristu ari kunzi ndiye ane ropa rinozvigona. Yes. Mozvimisira kurarama zvido zvake. Yes. Jesu ari kuchengeta shoko rake. Jesu ari kuti inini naBaba tinosvikogara mamuri. Mapabataka. Saka pavanogara Kristu naBaba Satani haagarepo. Ndozvona. Saka mabasa ake anobva adziviswa. Handiti wazvionaka ndiko kudzingwa kunoita ngozi. Aiwa ndaibata. Ndatopaona kuti Satani kana anga ari mumusha handitika ngatitorei seimba yekugara pasi obva apiwa notice nekuti wagamuchira Jesu obuda mumba muya Jesu naBaba vosvikogara mauri. Saka hasisina need yekusvikopinda because hapana vacancy. Hapana. Touye futi pana Jesu ndokutodzingwa kwacheko zvatorai ndo magadzirirwa anoitwa mhosva dzemisha. Zvinobva zvatoita here pasi izvozvo zvinotoita sori ndoramba chita kunge ndikubvunza chinhu wanika because ndoda kutrai kuti kwamuri vateererika mugamuchire shoko raMwari sekureva kwariri kutoita. Izvi zvinhu izvi zvipirei kuti Mwari tibatsirei mutoita because iri tori shoko raMwari kutaurwa napasta ndo magadzirisirwo anoita ngozi. Saka pamubvunzo wekuti toita sei nengozi pindurai tinzwe pasta satanzwa kamwe. Muchidimbo huyai kuna Jesu muzvimisira kufamba mushoko rake. Iye naBaba vanogara mamuri. Pavanogara Satani anobva atiza. Muchifanira kunge manzwisisa kuti ngozi mabasa aSatani haasi kuitwa nevakafa. Thank you. Ngatimbonzwa kambo ateereri. Mauto a Kristu torai zombo zenyu murwe na Satani iye imandu yenyu takura ikutenda ndicho chombo chenyu Satani haazokurira
achatungamira, hondo ya Satani iparadzwe yese. Famba inokutenda muchazokurira, hondo ya Satani muchaparadza yese. Muchawana zviremba nekuriro yenyu, zviremba zviriko kudenga. Fambai, fambai, fambai nesimba. Fambai, fambai, muchakurira Jesu mambo wenyu achatungamira, hondo ya Satani iparadzwe yese. Fambai, fambai, fambai nesimba. Fambai, fambai, muchakurira Jesu mambo wenyu achatungamira, hondo ya Satani iparadzwe yese. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi neurukuro yedu. Toiteyi nengozi part 2. Zvataona muchikamu chapfuura ndezvekuti kana paine nyaya dziri mumisha kana kuti muupenyu, shoko rati uyai nadzo kuna Jesu. Reka timbotarisa muchikamu chinechi kuti kana munhu asvika pana Jesu, Jesu chii chinosweitika. Reka tingobata muenzaniso 1 or 2. John 8 verse 3 to 5 neverse 10 na 11. Verse 3. Vanyori nevaFarisi vakauya kwaari nomukadzi wakanga abatwa achifeva. Vakamuisa pakati pavo. Vakati kwaari, mudzidzisi, mukadzi uyu wakabatwa achifeva ipapo pamene. Zvino Mozisi wakatirayira pamurayiro kuti vakadzi vakadaro vatakwe nemabwe. Zvino imi munoti kudiniko? Verse 10. Jesu akakotoroka zvino asingaone munhu, asi mukadzi oga. Akati kwaari, mai, vaya vakupomera mhosva varipiko? Hakuna wakutonga here? Iye akati, hakuna Ishe. Jesu akati kwaari, neniwo handikupe mhosva. Enda hako usatadzezve. Mukadzi uyu pamurayiro aifanira kufa. Zvekuti yanga asina kana dhauti wonazvo kuti ndo murango wakatondifanira. But asvika pana Jesu, Jesu anoti kwaari, enda asi usatadzazve. Ndiro paonaka. Tiri kutarisa zvinoitwa naMwari kana taenda nenyaya dzedu kwaari. Apa ari kuti enda usazotadzazve. Kumunhu anga achifanira kufa. Verenga zvakare Luka 23 verse 41 kuenda pa43. Luke 23 verse 41 to 43. Kana tiri isu takaitirwa patakafanira napo, nekuti isu tinopiwa zvakafanira mabasa edu, asi uyu haana kuita chinhu chisakafanira. Ipapo akati, Jesu mundirangarire kana mosvika muushe hwenyu. Iye akati kwaari, zvirokwazvo nhasi uchava neni muparadhiso. Panapa gororo iri rainge rakafanirwa nemutongo waro. Sekutaura kwaari kuti iye kune umwe wake. Isusu takafanirwa kuti titofira nyaya dzedu. Asi uyu mwanakomana waMwari haana mhosva. But ataura kuna Jesu, Jesu anomuvimbisa kuzove naye muparadhiso. Kwete Friday iyoyo yavafayo, nekuti musi weSunday pakamuka Jesu anoti iye ndichigere ndaenda kuna Baba. Yes. Anditozvona. Saka anga asingarevi kuenda naye kuparadhiso musi iwoyo. Handiyo nyaya toda kuti takamboidzidza kuti aingoreva kuti ndiri kuzvitaura nhasi. Right. Asi pfungwa yandoda kuti titore mundima iyi ndeyekuti munhu auya kuna Jesu ari kufanira kufa nekuda kwemararamiro ake. Maringe nemirayiro. Yes. Jesu anomuvimbisa upenyu nekusingaperi. Saka isusu kana tichinzi kana paine nyaya mumhuri, torai nyaya idzi muende nadzo kuna Jesu. Bhaibheri rinoda kuti isira pachena kuti Jesu kana tauya nekutendeuka nekuzvininipisa kwaari, anosvikotitora sei? Ndo zvazviri here nhasi? Ndozvo zvakaita munhu waMwari.
Ayo, point ndiri kuinzwa pastor yekuti munoona kuti yemutadzi aive pamuchinjiko inogona kufanana ngatiti totine munhu akatongerwa murango mukuru ari kujeri, pamwe watotongerwa upenyu hwese kana watongerwa rufu, ndo zvichatoitika kwauri. Waenda pana Mwari uchirevesa kudai uchinamata, ndo zvinotoitika here pastor? Ndo zvinotoitika. Ndofanira kusimuka here? Ndo chokwadi chiri mubhaibheri kasitori. Ndofanira kuita sei? Hapana chekumuti ndimbojamba apa. Ndo nyaya ingoripo, ndo zviri Mwari. Mwari kana waenda kwaari anokuregererai. Uri genuine. Alright, kana paine kurevesa pamwoyo, pane nyaya iri mumusha, Mwari inini ndakaponda munhu. Ndokumbira mundiregerero. Uchirevesa nemwoyo wako, Mwari anokugamuchira. Alright pastor, ngatifambe. Hakuna chitema chisingaregererwe naMwari. Kana waenda nacho kwaari, uchirevesa, Mwari anoregerera. Because uyaive mhondi riri mbavha. Asi akaregererwa. Zvekuti patinoenda kudenga anenge atoriko iye tichinokurukura naye. Alright pastor, ngatifambe. Ande pana 2 Samuel 12 verse 9 kuenda pa14. 2 Samuel 12 verse 9. Wazvidzireiko shoko raJehovha ukaita zvakaipa pamberi pake? Wauraya Uria muHiti nemunondo, ukatora mukadzi wake kuti ave mukadzi wako, ukamuurayisa nemunondo wavaAmoni. Naizvozvo zvino munondo haungabve paimba yako nekusingaperi, nekuti wakandizvidza ukatora mukadzi waUria muHiti kuti ave mukadzi wako. Zvanzi naJehovha, ndichakumutsira zvakaipa zvichibva mumba mako. Ndichatora mukadzi wako pamberi pako ndichiupa waugere naye. Iye uchavata nevakadzi vako masikati machena, nekuti iwe wakazvita pakavanda, asi ini ndichazvita pamberi pevaIsraeri vose ari masikati machena. Ipapo Dhavhidhi akati kuna Natani, ndatadzira Jehovha. Natani akati kuna Dhavhidhi, Jehovha wakanganwirawo zvivi zvako, haungafe. Kunyange zvakadaro, zvawakabatsira kwazvo vavengi vaJehovha kumumhura nechinhu ichi chawaita, uyo mwana wawakaberekerwa zviro kwazvo uchafa. Now David atendeuka. Yes. Paratidzwa chitema chake. Mwari ngaandiregerere. Ipapo anobva anzi waregerero. Ndo zvatotaura Bible. Anditwasvona. Now ndosaka tiri kukurudzirwa kuenda kuna Mwari. Asi pane chimwe chinhu chatoda kuti tiziwe patiri kunzi uyai kuna Kristu apa. Kune mamwe matuso. Consequences. Right. Emhosva dzatakaita. Tinzwisise kuti kana tasvika kuna Mwari zvinofamba sei. Kana tichienda pamberi paMwari, kune chitema. Anditika. Koita mhosva. Crime. Right. Munhu akaponda munhu. Chitema pamberi paMwari. Crime futi. Iri mhosva futi pamatare erinopasi. Right. Saka zvinoita Mwari manje, anoregerera chitema kana watendeuka. Chitema anoregerera. Ko crime manje anogona kukusiya uchienda kujeri. But chitema watoregererwa. Zvokuti ukanofira kujeri ikokoka unotomuka. Sepandaverenga paDhavhidhi kuti aregererwa, but ari kunzi hanzi mumhuri mako muchasara mwana uyo achafa. Handiti wazvona. Haasi kufa nekuda kwengozi yaUria. It's because he had tuso echitema Mary is outside. Saka Mwari kune zvimwe zvinhu zvaanogona kuti ndakuregerera. Asi asingakubudisi mujeri. Uchitoenda kujeri mwana waMwari. Mumajeri muyambo mune vana vaMwari. Zvitema zvakatoregerera. Chaari kusevha imhosva. Mhosva. Ende pamberi paMwari vatori nani kune vamwe vari kunze kwemajeri, vari kurarama muzvitema zvavo. Handiti wapabataka. Saka kana tiri kunzi tiuye nenyaya dzedu kuna Kristu, ngatiendei tichiziva kuti zvichienderana nechimiro chenyaya yacho. Ndapanzwa pastor, nguva dzedu dziri kufamba. Ndine mubvunzo uyu patiri kuti toita sei Nengozi. Uyu abva auya uyu aregererwa, pamwe abva azvisarenda kumapurisa kusaidi kwecrime, abva aenda kujeri. Isusu vanhu vake tasara,
because akaponda munhu ka mudhara wedu akasiya waponda munhu isusu vana vake tasara hapana chataifanira kureurura ka muridzi areurura aregererwa asungwa but hatisare here tiri munyatwa mucrossfire. Alright. Indapana Ezekiel 18. Manzwa here mubvunzo wandiri kubvunza kuti isusu vana manje hatikuwariro here nyaya dzisinei nesu dzakaitwa nemadhara. Right. Indapana Ezekiel 18. Ezekiel 18. Vesi ya 2 na 3 nevesi 14 kuenda pa 17. Ne 14 to 17. Ezekiel 18 verse 2 to 3. Ndokudiniko kana muchibata neshumo iyi panyika yaIsraeri muchiti, madzibaba akadya mazambiringa anovava, meno evana ndokubwadzira. Neupenyu hwangu ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha, hamungagone kuzobata neshumo iyi pakati paIsraeri. Verse 14. Zvinotarira, kana akabereka mwanakomana, unoona zvivi zvose zvababa wake, zvaakaita, akazviona hake, akasaita zvakadai. Usina kudya pamakomo, kana kutarira nemeso ake zvifananidzo zveimba yeIsraeri, kana kuchinyira mukadzi wokwake, usina kuitira vamwe zvakaipa, usina kutora chinhu achireva rubatso, usina kutora chinhu achipamba, asi wakapa vane nzara zvekudya zvake, nekufukidza vakashama nechekufuka, wakadzora ruoko rwake pakuitira varombo zvakaipa, usina kutora mhindu kana mhindu yechiyero, wakaita zvandakarayira nekufamba nemitemo yangu. Iye haangafe nekuda kwezvakaipa zvababa wake, zvirokwazvo uchararama. Panapa pari kunzi panyaya dzakadaro semubvunzo wamabvunza mufundisi, hazvizoite pamberi paMwari kuti baba vadya mazambiringa mambishi mwana woita ugugu. Saka hanzi tsumo iyi haizotaurwi pakati pevanhu vangu, hakuna achafira mhosva yababa. Handizvo wapabataka. Kana ivo vatendeuka vakasafamba netsika dzemadzibaba. Kuti waona zvanga zvichirarama madhara nekutadza kwavo, kuchinya kwavanga vaita vakadzi vevanhu, nezvese zvakaipa. Iwewe semwana watoona example iyi kuti yakaipa, wosarudza kusafamba mairi. Toti ngatidai so baba waponda munhu sezvawabvunza, vaenda kujeri, isi hatisari tichinetswa here? Ndopari kunzi naMwari, kana imimi mukazvimisira kufamba nenzira dzangu. Zvino vamwe zvavanoita vanoti akaponda ndibaba, asi vana havabviri muupombwe. Hapanga ngozi haingarege kuuya pakati. Kana kuti vanoramba vari mutsika yemasvikiro. Baba vari kujeri asi gore negore bira muchisvotesa Mwari, hazvirege kuuya zvengozi nemweya yakaipa. Saka mhuri ngaichizvimisira kuteerera Mwari. Very good. Pakadaro zvamudhara izvo hazviuye kuvanhu. Hati ndoda kutoverenga mavhesi aya akateerana, mabasa 3:19, mabasa 2:38 namabasa 26 verse 20. Mabasa 3:19. Right. Naizvozvo tendeukai mudzoke, kuti zvivi zvenyu zvidzimwe, kuti nguva dzekusimbiswa dzinobva kuna She dzisvike. Mabasa 2 verse 38. Petro akati kwavari, tendeukai mumwe nemumwe wenyu abhabhatidzwe nezita raJesu, kuti mukanganwirwe zvivi, mupiwe chipiwa chemweya mutsvene. Mabasa 26 verse 20. Asi ndakatanga kuparidza kune veDhamasiko nekune veJerusarema nenyika yose yeJudhea nekuvahedheni, kuti vatendeuke varingire kuna Mwari, vaite mabasa akafanira kutendeuka. Andiri kuona panapa pari kunzi tendeukai, mobhabhatidzwa, kuti muregererwe zvitema. Kana maregererwa zvitema, mopiwa mweya mutsvene, ndiye anokubatsirai kurarama zviri correct. Moita mabasa akanaka. Ndozvoona. Saka kutendeuka ndokudzoka kuna Mwari. Right. Nekutanga kuita mabasa anoenderana nekutendeuka. Right. Handiti wazvoona. Kana wadaro manje, hanzi Kristu nababa vanosvikogara mamuri. John 14 verse 23. Ndo zvinodzinga Satani. Ndo mabvisirwo engozi mumusha. Unozozwa kuti zvingaita here mufundisi, hakusi kuenda kunohwanda kuchechi here. Uko hakusi kuhwanda kuchechi, kutizira kuna Mwari, kuti iye agare mauri, ndiye ane simba rekudzinga ngozi.
Pastor, ndoda kukumbirai iyi yenge iri part 2 yekuti toita sei nengozi. Ndiri kungokupai 2 minutes tisataoneka vateereri. Tsanangurai muchidimbu kuti ngozi chii. Handitika? Ndezvipi zvatisingafane kuita kana paita ngozi? Toita zvipi? Tanzwa isusu muzvidzidzo zviri zvakateerana izvo kuti ngozi pakapondwa munhu, pakaurawa munhu. Saka chitema chekuuraya munhu Mwari anotuka auraya. Mwari obva muupenyu kana mumhuri yaitwa zvinhu izvi. Kana Mwari asuduruka, mweya yakaipa youya. Satani nengirozi dzake vochigadzira nekumutsa njodzi dzinoteerana mumusha umu kana kuti muupenyu hwemunhu. Kana vadaro izvozvo hazvinei neakafa. Saka pari kunzi kuti zvigadzirike kutodzinga Satani ari kubika madambudziko aya. Anodzingwa sei? Endai kuna Jesu. Mogashira Jesu, munoregererwa zvakatadzikwa zviyaizvo. Mwari naBaba vogara mamuri kana muchishingaira kuita zviri correct. Kana madaro mweya yakaipa yadzingwa, ngozi dzatonodzwa. Ndo mushonga wengozi. Vateereri, toda kukutendai. Tokumbira kuti zvidzidzo izvi munogona kuzviwana nzira imwe iri nyore kwamuri nesu kuti mupinde muma WhatsApp groups atinogona kuposta masermons aya ari maaudios kuti tisati munhu ega ega ari kutumirwa pake ega zvinogona kuoma, asi zvakareruka kungotumira mugroup. Saka tibatei tikupei malingi mupinde muma WhatsApp groups umu, ndo matinoisa zvidzidzo izvi nezvimwe zviri kumashure kukubatsirai kuti nyaya yacho inyatsa kukujekerai izare. Munogona kutibata panhamba dzinoteera kuti mukwanise kubatsirika panyaya yatataura 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Tisangane muchikamu chinoteera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino nombo ndirwike